kuchikora musana inini. Boys, darang jari boys. Yeah, 50 boys, 50 years of truck na 20 boys so good. Mtaro wako wazi vakazomakisa okutura munhu wasina zera naye. Iwe chingoka kwapaidza kamwanaka. Kasvapure. Unenge uchingokadyira musaga senzungu. Kano kakaita se? Naiwe kanai. Kuzvaita se? So, uchi ndo style yacho. Enda akomana kunonitengera. Alright. Naiwe. Ati ndo zvamukantora ndichipfekere chicha chinje papa. Mwana mukomana. Nezvachazo. Zvokurara kumakumbo. Aiwa, mwana kumbati dhate chaiko kumakumbo. Kokana mwana achirwara. Mwana achirwara. Aiwa, kozakati mtanzwa anoka here gate. Ndichitopira. Imusazidini nezvisina basa. Kuti iyi relationship yangu. Avasi kudanana. Because iye vachinda katona pagedhi. Iwo maini vakatondivharira kutoda kupindi muno. Vati watotonditaura zvinonsenzi Indida kwakandudza kuti ichi unongwa ndidumwaita panosikana saka iwe usambozvidini nezvisina basa. Hakuna zvokuti maini inowarara pamakumbo. Ndakatosvika vachitoita rudo. Ini hakuna zvakadaro. Aiwa, iwe harisi rudo. Rudo manje. Harisi rudo short. Munhu wakandokuda aitotudze kuti unongomuda hapana kwandogomisa. Tashaya munaza. Ndiziiko dziri kutaurwa panapa. Long time, maybe. Tashaya kuita sei. Ayo uzandijairire ke uyu. Wandona ndichifundira kuti. Aita sei. Aitokubvunza ko hana kuya kuchikoro sei kumfesi wako. Anga kuchikoro nyedza akaititira idzi. Akaita chii chaakaita. Ndakamona akarangona maini. Kunyepa mani. Handiti iwe kuti mainini kuita sei. Mainini ndimama. Pamwe aitotambawo nemwana wavo. Ko kana waimutwasanudza majweni. Pamakumbo. Makumbo yei? Wachita rudo. Hauna chawakaona. Wakakanganisa kuona. Ita kuti ndakafungira kuti anga akarara pamakumbo. Ungati madziso anga waona. Noromba njeri. Saka wafunga kuti iwe dhedhi wake Tashaya vanodada naye shamwari kuti mwana wangu adaro. Vanotoziva ndosaka vachisiwa vari tu.
ndevangosingafarire kuti vachisuspecta nditi vangadai vasingamusiyana ninezi yake uona kutomusiya arimoka wotoziva kuti vanenge vachitomutrust kuti chimwe zvauri ufambe uchiudza vanhu zvinhu zvausina kunyatsokuona nemaziso ako aya iwo wakanyatsowaona ndofunga anga atovaviwo kana pamusana arisei vana avasikunetsa ndane nguva ndakusuwa kumba kwandiri ndiri kukavhira shamwari manje ndikangoti apa ndane 2 weeks ndichigarako zvandaitirwa imari kai imari 2000 baby. Wow, ndakazvibatira dhara rangu rine mari ndokuita kuspoilwa apa rakanyora munhu angada kutombosimudza mhepo mwana wacho angachiti handimude ndikaiti kani ndikati nemwana wacho wese ndinotora saka ndatopa chipari pevarume vairi kozoti nemurume wangu kondoita sekwandi ndiri kuda rugarire ndikuda kamafevhasi kakozi mwana wacho nakadai ndakamuvenga ndaigona kudzimbwa saka manje iwe uri kunditaurira kuti hanzi wakaona tasha yakararira pamakumbo vanga wabvisa hembe ndati vanga wakabvisa hembe rekadresi kupfeka hembe dzamazuva ano iwewo kuti chimwewo hembe dzamazuva ano dzidikiwo sauri kuti vapfeke imbuya here munhu we20 years iwe miraka munhu we20 years aiwa nyaya iyoyo hatidi kuinzwa ndikanzwa uchitaura futi iwe ndoti chiwo ndokuuraya ndinomudza tasha ayaka ende tozonokukutsanira matiri kuita sei wakunifarisira aiwa usanifarisira mani noti mhupukira chiko aiwa shamwariyo tikunzwe tikangonzwa zvabuda chete saka unoziva zvino aiwa ndikuiziva kupi woti ndimai vane mwana wavo mai vane mwana wavo vari kutamba hawo nemwana wavo makunakuna eiko makunakuna anotaura ndeapi waunozivawo zvakwewo iwo uona chi ndakazviona mhanu shamwari yangu wauide uda kubudisisa zvakaipa iwo kuti ivengwe nevanhu imhosva here kudanana newo ndotabviswe pahedboy aiwa taura ukamutaura iwe usati jairira kutaura uchikoro kuita semo muudzewo honest mukone kuti drowa imi ndokuitai rafu chikoro ikwenyu muzive henyu kuti kuchikoro kwamunenge muri musafunga kuti mune murimeka ndinogona kuteera kuchikoro ikoko natashaya hausati wakutiziva kunzwa hausati wakutiziva tokukila mfana usati jairira aiwa fokoro iwe nei tashatambobuudza izvi zvamukuite zvisakupinda mawani ekuita seko izvezvi musikana wakakuzviziva izvizvatozvindiso samuchaita semuchataura muchitichi kutaura chiko chatinotaura hapana kana chatinotaura kuti chikwe saka katozviita zvii aiwa iye kuti akasvikira vari pamakumbo vanga wakabvisa hembe hani vanga wapfeka hembe sangokuti kana iwewe saka ukundudza mama wako iwe ukamira namama wako ukavaviwa apa unopa kwenywa hani unotokwenywa ukwenywa haikenywa iwe uri kundakidza uko abati mudharo yandimudi munhu ane mari zvake anema zvauri woutaura ubva wataura muromo wako ndowokunyarara mari iyi handi imba iri kuvakwa imba iri kuvakwa mari mobva matenga cement $100 munopa mabhiridha komuriseko majenzi murisei apopo kuidressing redu zvakaoma vekuve ivi tichitomboita masesheni kabasa racho ratinoshanda taipi masesheni ekupia iwe basa racho ratinoshanda rakaomba iwe
saka ndotomboda kujoga shamwari kugezana nechembere dzakabva kurandarauka izinyore shamwari ndandikozomushinomuda kubasa kabhata ndizobozoti mazotera aiwa ini ndakatiwo pamwe kama tinda kubasa kandakatika menda muchira kuti chanumborowaka nimbonono mafenzi chichika chimbobaadenza munogara unomboshava ko kuno kukwarari mazosvika aiwa zvazoitika manje pauti ndizosvika kuno kwarana vacho vasara nani naimeni zvazoitika manje ndoti pamusuzonyazozvisise papo ndida kunyatsotsanangura nyese bata musondepa nguva yekutaura manje ini senjisese ndikwasenyatotsanangura nyaya yangu tichi ndabva aseiuko kungotizoya kuno ndoti ini ndinochi kapisi job kana zononokovana babadenzataura mari ndokutumire but maitenzewo mazoona basa kuno kusei imimi atenzewa ndimukuzoti ndiri kushanda here mukuzoti mari ndiri kutumira ndichiuyisa adi mukushanda muchiroma ndo basamasesheni uyu ndatongomufonera kuti ndiri pasesheni because basa racho rinenge rakandiwandira iyi pitsa indatongomazonodya nevana iyi mari ndeyekuvaka muri kuvaka here babadenzewo kumba $2000 ndapamainina munovaka $100 anditikasiya imba 3 rooms dzakamira enge medenze unoita unomboiziya iwewe zvaunofana kuziva handiti kana iwo namumzi wako namudhara wako handiti kana inini mudhara wangu hana mumzi eze saka wakabatwa chi mwana wawo ezi wakabati ndanoiti ende nini zoshuwa chi ndatonochi wakabata chi wakabatwa chi munhu wawo ainge medenze wakapenga ine ndisaaaaenditirakani mukadzi wangu ngemukadzi wangu unoita unomboziya handitanga kana kutomboita fungidziro kana kutomboda ndashakana zvokutombotara mukadzi wangu kondinya kune kujoga uchimbowekauti chichichitombojogajoga muneiko mani hambe muchikondinya nebasa kukliniki ndaiwa mapirisi undigirawo mapirisi angu akupera mapirisi nonotora apa ndakutomhanya handisina 2 seconds ndakutomhanya otora mapirisi anoziva kuti ndiri kuapa nemawekauti zvirikuita mukadzi wangu chete saka ime michiende kumba saka mari ndakuenda nayo kai aiwa mari ndopamainini I don't trust you auzi hama yangu uyu muri hama yangu but mari ndeyemba kai aiwa ndeyemba ndataura ndikati zvese mutenge mainini imimi $200 mabvisa mutenga chikafu handiti imwe yese zvinenge zvichida kukavha pamba 1000 inokavha pamba inokuvaka zvese svika zvapera handiti simende panoti simende kamba ndopanenya simende ini ndinoziva kunotengesa simende jecha chichikondireti simaini nangozi muzokunotengesa saka madhame ingauta munhu nokubasa kwenyu kuti varongoinya tombozoti ichi inini ndinirichi murume wenyu chaichi munongoziva kuti mabasa ekuti timaona anotonesa inini ndakatonyepa kuti ndiri single handina murume mozoona kwa muchinokagedhre vanhu muchiti ndauya ndini murume wacho amona kuti muda kundikanganisa pabasa but madhamu chii chinonetsa kuti ndionekerwa pabasa penyu semurume musvinzvinhu akaita senini baby I love you denda handisingakudeka ndasingasacrifice kubva kudomboshava kwatakawana stendi yedu iyi yemusangano ndichiuya kunoku kwaharare ndichitsvaga kuti stendi yedu tigone kuivaka ndaingoramba kandichingogara tichingoita zvekutswanya tsomo chitswanya matombo zvataiita ipo paya but madam indikuzoti nansi kushanda nditi but isusu taita zvoti muripfurire kumberi saka inini ndakanyepa kuti ndiri single handina murume pabasa ndikozowanikwa ndoti woti murume auya zvinozobudei kana ini vatonoti aya munhu bhu hamuna kanyara ndia
anoratidza kuti kufara nevamene saka yo zvakutaura izvozvo ino nozviudza nekumba kwenyu auyo chinditongesa iyo shamwari mira Ona mpana wangu manawo ndini 1 ochinzwa mpana haundiudze padeni pamwe mpana wangu otaurira hafu kabhozi nitokutongoutaustyle unoziya uone ukandibata jangi uone aiwa mpana wangu aumbuchinaro ndandikuudza polisi kwei handisi kuramba tikaenda polisi iwo haundirwisire padeni pamwe ndikutaura kuti muzara watora under age Alright. nyaya yangu under age ka but ini ndakamufarira alright wakanaka ndi mama wangu inini ore mpana wangu asinya ini zvamungakusiyana nevanditika ndangonanga uporisa ziya ndakano reporta weziyonosara kumuinda but ipapo kabhebi ndipo wakakanya kapa kuti wasikazofanira kuudza vanhu kuti uri single mother inini sababa ka ndifanira zobudikira kachikubasa sinzi kuchibuda mari yakati wandei ndiri kuya weekend usakangana unonditorera mapiritsi angu ndichakupa kadhi rangu handiti because mapiritsi angu akupera handiti usakangana please tofanira kuchengetedza vana vedu mhuri yedu tofanira kuchengetedza isikireti yedu tiri vairu tinonwa mapiritsi nemunin'ina wangu tiri vangani 3 kuti zvekuti munofamba muchiudza nyika yese kuti tiri pachirongwa pane anoziva tiri pachirongwa kuzvarwa nemuri wezvekuimo zvedu hati tikangosangana tese takazvarwa nazvo vana vedu havana saka isikireti yedu ranga 3 nemunin'ina wangu wondiigira mapiritsi angu please usaregera mapiritsi ndikunotora but nyaya iri pamari mari ndapamunin'ina 2000 ndemunoronga kuti movaka pane paanokuvhara dendanyarara ndengomuparizii andari kukurugara nekumbe zvauri wodanana nemunin'ina wangu usazodanana nemunin'ina wangu munin'ina wangu haana chirwere munin'ina wako haana kana problem haana chirwere ndakutombokondinya nejeni since waramba kuti ndiende kubasa wati chenda kumba madha chichichichi getsi wangu akakava magetsi akavhurisa mvura takavhurisa toita zvoti zvozvo mari ikani baba nyarara ikana ituma makundibhohwa saka babebe inini ndakumboita zvondijinisa kusokachifambisa majirechi nemawex chichi nemajokisi chichi wenyatsoeka unyatsoita maikauts yako unonyatsorowa mamasajeiswa mumutu welava nditi inini ndiri kukuudza zvokuti iwewe chidzokera kumba inini ndakuenda ndozokuona nditi bo babai ilbo babebe love you. I love you too. Mwari polisi inosunga muna 20 years asina chitupa waiziya iye ane chitupa tongoti hore ndikati iye nenda kudzikisa bomu zvangu ari chitupa babulani acho wanoratidza kuti iyi under age inotozenge yakunakirwawo futi bozi handimunyepere bomu zangu ingiriosi iwewo kuti under age pamwe kutonakira nambomzi yangu shamwari asiyana jarangwa nefane inonzi shoisi panangona vakamutsvaka pombi panangona kuti mbomzi yanga nyanga kapafashi panga vagopamba kuda mvure aiwa iwo kutorwadzira inini chekuchikora kutonyara totoimhanyira kuti mbomzi yakauya kufara mbana ngona chinhu ndopamamba unorasika waiziya ndikukudza kuti mudhara vakarora under age nditi alright vakajamba heji wana mpana wangu wana pangu dzakapera mpana wangu ukazongobirwa zvinhu maiziya makavarairwa nekaninezika kukamaininika vakada kutibira vadi kuba kare shamari because vanopinda panapombobuda ombenda maauti wana mpana wangu usatraste munhu bozonomuona usatitongesere padini pangu ndozvandikuramba aiwa mpana wangu iyo ndoda kuti akuda kuonesa chokwadi makadiro mazimbira manje vanhu vandikwanisingaziva ndimukomanga mwana wababa wemunina dedi aiwoko kwakanaka ndikononge mukupopotedza nenda makandi ingoti ndaimbotagondesa munin'ina wangu hatidi trouble panapa takagarisana zvakanaka nditi asiri kana mauya panapa uyai muri peace mungoonawo pane runyararo zvanga pari handiti akutoya nehondo panapo ondodzipikoyo baby uze baba kuita seko haiwa mama kuita seko newaudhipisa vanoita chipo vana kana chavakwanisa kuvafuta zvakarara manje zviko zvakutaura ainini zvekuzoti ndizodzimira muti wacho handikukwanisa zvedera padhuze kanaya kaura nyaya yako kunaso uri kuda chii kana une zvauri kuda ndakakudza kana une zvokuda taura asi kana vasipo ndopa unoita sei
Ndopa unouya. Ndozviziva ndopa ndouya chimbonipa. Saka chii? Chimboka mari. Mari. Nokuda mari kake. Iyo ndokudzwa kuti mari ndokupa dhiri ratamboita tambotsvisa kadhiri. Ndokupa mari. Saka handiti ndaro aripo here saka ndotsvisa dhiri seiwo wakundiravhura. Uri mama kuita sei. Sorry man. Sorry. Auya nehoda hanzichi ameno muvhunzeni yake atanga aiwa bamni ameno kana kuti mati mwana chero zvafunga mai chero zvafunga uri mwana wangu anditi ndizvo zvofunga pamwe anga asina kuintroduce ndini mai vako anditi ndini mai vako ini hata mai venyu vakabva panapa vakasiya mama wangu ndazvinzwa ndinokufarirai vana vangu saka ina handidi vana vanorovana handidi vana vanorwa vangu wavabikira something ndibikira anokadai aiwa kanaita shai ungatozobikira mukoma wako uri kudei wakazobika undobika oright ndive ndikupe drinki ndipe zvenyu movies drinki kana utoita zvekutenga pizza kana ateshaontasanisi zvanzi buda kopisa ndochaichayo kamozi auyo yakudarikira sikuda kudya ngaende waine pizza momzi ndoda pizza pizza adzinga njada anzi handikuzive ndozvaakuoshomwara undizive rive tachokwadiziva asi munondifarira asi handizivoka mutori bomu thank you aiwa mama kuita iwe mjara wacho anombokuita chiko vanoita chiko havagone bvunza inini tisu tikuteva dzinovha ropa kana iwe mjara kuita sekuaiwasorry kana chimonipa kamari kadiki diki chete una manje kana zvauti mutara varipo saka unofunga ndingangouya usheche unondipawo kana chinwani vanonunwa akunyamwa chiko kunyumwa chiko muprofita here imbori mari yeko uchiko kasi vakapiwa mafuta eshaki kaniwo hanzi vanonyumwa imbori mari yei futi yauri kuda ivo iwe unoziva sevakomana techingodawo zvimwa wacho wachichichichi baby David. Chico. Zvino zvinongoramba zvakakusosera sesura. Zvifuti. Kuchigo naiti. Vale panapa hamusi kumbondide. Hapana ari kumbondida kana. Ndotozvidemba kuti chandakawira panapa. Ndofunga imhosva here kuuya kuti ndikupe rudo. Unodiwa nemumwe munhu inini kandi ndinofanira kupa rudo saka urikuti chigo. Nena imwe hama yako yachipopota panapa wati wati wazorora mudiki imi ndakambotaura ndikati navenesi vari kurwadziwa kana kuti ndinekabhekani urwadziwa nekabhekwange patiktok iwo unozviziva chii chingakunetsawo siyana nevanhu vasina nebasa reza unoti happy nechii zvakandimomotera what's the problem nyaya yekuita breadwinner kumba inonetsa that's why pandakakudzwa kuti iwe unoda kungoti ndigare newe but ini ndiri munhu ari kuzvishandira iwe ukati unokwanisa kuita zvandora ezvine zvinhu zvacho zvaakunetsa zvandoda zvacho hausi kukwanisa kuzviita zvine madhiri ati nchida kuita madhirei haiwa iyo tine zvipande ora ine chipande chatashaya ndamubatira mari yake saka iwewe zvatakutotoitika ava ndichavatuma mashops wanani ivava baba wako ndichavatuma mashops ndovati endai munotenga muriwo iwewe tisati topisa dhiri takapisa dhiri ndochikupa mari wochienda zvako ega ukutaura wani but woita kuti vaite fast vakasike vaenda ndatononokerwa kani iwe chibuda kuti ndoti ndakushaya ai wakoyo kuti chiko ndingaenda usina kundipawo hake unomundipawo kahake kumupuruzirawo kamacha aiwa vanopinda ndoda kumbonzowo mafuro manyoro kani chende aiwa ndondege mashanda ndokandege mashanga kehage kawandipa ndinodona aiwa kwete kusimuka muchibuda kani chekondipedzera iyo kana mari aiwa ndokungoyekidza ndakakuitira wakati mama wari kurwara ndikakupa mari $500 ndikazokutsvagira futi imwe mari
2000 ndikakupa usikuda kunditese ini Baby, mama warwara varikuitwa operation mari yacho naishoma ndikuzviziva I know but ininde ndichidawo something zvangu zvinoda kuti ndispoilike if nezvika zvinonetsa unetokovotaurisa tongonyarara izvinezvi chii futi pane imwe nyaya futi aiwa bebika ininika izvinezvi vamwe vangu ndikodzwa ndakarohwa nemipingi but mafriends angu anondiona ndichifamba nedzaadam 5 10 15 20 25 aiwa zvinotinomosha neke plan handiri kuona nezvi ndine mota 1 so far because imwe yacho yakaita se yakaenda kuservice haisikuita saka I cannot give you my car kuti ushandise because izvezvi mwana wako chiya chiya unomubata nekuseri kwerumba umbomona hautombobvumawo kuti mwana wako aende kana out hautombozvizivi izvozvo ameno unotongokakurira kwabushu mwana wako anotokomplaina kutomupa dhora rekudya chikoro unenge uchikomplaina asi but mwana wako it's your son saka alright yo uona chi zvandakuita igani munotarisa mudhara kuti havasi kuuya here nemusi vanozoti mhopokira kakapayapaya saka ikariendewo ikanditarisa asi kwete kuzondizvimbisa kai nzwisisa mwana haafara kunyanyorerwa mutrade so mwana anofara kuziva kuti upenyu hunombooma handitika upenyu haungogara uri easy mwana anofara kudzidziswa you should teach him to fish not to give him fish handiri kunzwisisa ndokuti asazonetsikana nemena mangwana I know he's my son handiti but ndofara kumudzidzisa life is not always aiwa but I think akura munhu aform 4 haazi form 4 here anofanira kumboendawo out achienda unospoilwa even though ini ndiramai vake kai ndogona kuenda naye kana out zvakaiti ndokupa mari wombonospoila mwana wako it's okay child because it's not normal I think pamwe unonge uchifungira kuti pandoenda out ndoenda nevamwe someone kana ndine mwana wako mwana it's okay you are bonding saka even munotipanga mota ini nhangu handina license bonding time it's okay yeah una license saka iwo ndounochuza kuti ndiwapasa jiseni ndounochuza kuti uende kumenya and I'll give you the money and you can go. So what about you? You want to go somewhere? Can I do free to read the test? But can I see the new somewhere? Because I know that my basamba no go. Kwakutoperera pandiri shuwa nezera rake mwana mudiki shu paachapiwa zvinhu zvisiri zvezera rake mwana uyu achachidemba wakutaura wega hakuna mudhara namudhara ameno kakwavaenda hakuna kuseri kungatarisa kwese iwewe kutaurira iye kungoti une zvauri kuda chiti ndosaka wati havako havako naya mana ufanira kunyeperera asike uchitora nyako wati asatora nyako inoda kunakiro sha ndoda bota ukuona watotanga sikaenda kutawirirana unobva wanipa mari hando zvatangowirirana zvinonipawo nasi So you love you. But before I need money. You need money? Money for what? I'm talking about my parents, my elder sister, my young sister. That's what I'm talking. Everyone. So I'm supposed to give money to everyone. Wakati chi? Hata wakati mchanditra zvese. And the foot imenyaya yacho. Iweweka. Iweweka not one kumba kwenu. Anditi yatova family. Andini ndandiri breadwinner kumba. Unandona nchishanda here baby. Remember pawakanditora paipai pane mumwe munhu aida kutonditora ndikatozungu uya kwauri angatori nani kufura iwewe you know ukati ndinokuitira zvese andakuudza here ndikatiudza kuti inini ndairoja kubhorodhi andakukudza saka chii chakunetseka baba Alright, I'll fix it. Pakutowa mari yechikoro daindobhodhingi kutowa mari $500 tonotoita sei Bangalaka. Yes, so neighbor baba vangu jona matimba.